Make him blind. Yes, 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 yes. Oh, yes. Thank you. Oh, thank you, Jesus. Thank you. Thank you, hallelujah. Thank you. Aiwa. Zvinoita mai munamato watatu itaka we murume wenyu ku Eritrea kwari iko ashadaridzwa chikamu chemadresi panogoverwa vamwe madzimai ungoona simba kuti iye achadarikwa kuitira kuna vakadzi vakanaka fundisi takavaona pa internet kuti I want to talk to Simbisa here, Mike.